Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya nhasi ngodzoka zvekare pamuronga uno wedzidziso kuchidarikira mberi nokudzidza pamusoro penzvimbo namarudzi avanhu kuri mugukumba rinonzi pachinogara denga nzvimbo. Nguva yakapfuura kwakakurukura pamusoro pemarudzi emadzibaba edu kubva parudzi raChidzorera unonzi Noah kuchiona Noah nechiraramo chevanhu chakavambira mudziko. Dziko ngoriri kunzi Africa nhasi. Saka vanhu vachirarama vari mudziko ukaona Noah iye anonzi Chidzorera vakapa vana vake nhunha nzvimbo dzokunogara. Mukomana mukuru nesimba unonzi Jafeti akapuwa nzvimbo yekunogara kunzanga yemukurumbira. Nzanga ngokondinendi. Mukomana wepira unonzi Onesa vakapuwa nzanga yekunogara kuNyasha. Mukomana wenhunha unonzi Mazviri Hamu vakapuwa nzanga yekunogara kumabasa kuAsia. Asi zvakazadzisika ngoizvi vachigere kusumuka kuenda kunzanga dzavo mukomana mudiki Mazviri Hamu ane nguva yaakapa chishoro kuna baba paakavaona vasina kusimira vakararadza nokuda kwekunwa kobi yamafaro inonzi waini. Saka zvadaro baba Chidzorera vakamushurikidza vakabva vadudza vana vako vachasevenzera vana vanesimba nevana vaonesa. Saka zvinhu izvozvo zvazadzisika mukomana haana kuzoenga kumabasa uko kwaanga anzi anogara. Akabva asara iye Hamu nguva nguri kureva nezvake anonzi Mazviri. Akabva asara pamakumbo ababa vake achikumbira ruregerero nokuda kwekukanganisa uko anga azadzisa achikumbira kanganwiro. Kudai baba vake vamukanganwire vabvise shurikidzo yavakanga vamupa. Chikonzero vanga varaira vachidudza vana vake kubvira pana Kenani uchasevenzera vana vemarudzi aya zvichireva rudzi rake ranga ranzi richava vasevenzi vemarudzi pira aya marudzi aJafeti nemarudzi aShemu. Saka zvinhu izvozvo zvadaro uyu asara Hamu avo vaenga vana vake vakaenga pamwe nevamwe marudzi nemamwe marudzi aya vachizonosvika kumabasa kwavakanga vanzi vanogara vakanogara. Muno mudziko Hamu vapuhwa ruregerero nababa. Hutsvene hwakabva hwaraira mwana werudzi rake akanga ari kumabasa unonzi Dovera. ChiShona chinodudza Tovera. Zvikanzi Dovera chikokera rudzi raMazviri mudzoke kudziko. Chikonzero dziko ngoramapuwa senhaka yababa vako Mazviri vapuhwa nababa vavo Chidzorera, Noah. Saka hutsvene hwakokera rudzi vanhu vadzoka kubva kumabasa vachiuya muno mudziko. Hutsvene hwakabva hwasakisa nzvimbo ino kana nzanga ino inonzi dziko, continent rinonzi dziko riri kunzi Africa iri richiva nzvimbo yehugaro nehushe nehumambo hwaMazviri, Hamu. Saka Hamu ngopakabva rudzi revaDheva. Isusu kose webvudzi pfupi iri nechidzira, chidzira ngoganda reudheva iri. Kusu vana vaHamu. Kouya marudzi pira ane simba nerudzi raOnesa vaShava. Saka kune marudzi pira aShava kouya rudzi Poshi raDheva rakabva pana Hamu. Asi kose kuri nhunha marudzi pira aShava nerudzi urwu Poshi raDheva kose kungori dzinza Poshi kuri dzinza rimwe chikonzero kose kokabva pana baba vedu Chidzorera Nova. Zvino muumambo hutsvene kuri kudzidziswa nomwoyo muchena kudai rudzi rume norume ruve nehugaro hwakanaka hwokubambana nekusevenza pamwe riri munzanga yaro, zvichireva rudzi raonesa rudzi raonesa anonzi Hamu, anonzi Shemu, riri kunzi rugare kumabasa ngokune hushe nehumambo hwaro ikoko. Rudzi raNesimba, Jafeti, riri kunzi rinogaravo kunyasha kuEurope ngokune hushe nehumambo hwaro ikoko. Rudzi Rudzi raMazviri riri kunzi rigarewo zvakanaka mudziko chikonzero ngomune hushe nehumambo hwaro imomo. Asi marudzi ose iyaya ari nhunha idzinza poshi rinokodzera kubambana, rinokodzera kudyidzana nekusevenza pamwe asi rudzi rumwe norumwe ruchizivikana nzvimbo nenzanga yarinobamba hushe nehumambo hwaro. Saka muno mudziko hushe nehumambo huri muvana verudzi raHamu, huri muvaDheva, isu vaDheva. Kana zvadai zvoreva nzvimbo yemukurumbira pari zvino haina hushe huri kubamba haina rudzi ruri kubamba hushemo. Chikonzero rudzi rakanga rambopuva ikoko irudzi raNesimba Jafeti ngoranzi rakufanira kunogara kunyasha. Rudzi raigara kunyasha ranga riri rudzi raOnesa rakanzi richinogara kumabasa panguva yaIshe Svikamazviri Abrahamu. Rudzi raigara ranga rapuhwa kumabasa rakanzi richidzoka kudziko ngorudzi raHamu rakazodzoka mushure mekupuwa ruregerero kwaMazviri Hamu sezvo anga asina kuzoenga kumabasa ikoko asi vana vake vakanga vaengako. Saka vakazodzoka vakabva vawane hugaro mudziko munomu. Zvoreva nzvimbo kana nzanga yemukurumbira America haina chiraramo cherudzi pahuronga hwomusiki wari kufanira kurarama ikoko. Zvoreva inzvimbo yakaiswa nomusiki kana yavari kugadzirira kudai varongedzere zvose zvisinei nechiraramo chomunhu. Ngosaka kuri kududza inzvimbo yesvina netsvina. Saka vose vanhu vane chiraramo chavo chakazara chakaropafadzwa chine makomborero munzanga nhunha idzi, munyasha, mumabasa nemudziko ngonzvimbo dzine chiraramo chevanhu zvakanaka mumbiri youmambo nhengo.